zumara munofarirayi riri kukuvadza vana. Pane chirwere chisingazikanwi nevazhinji, serodema pigmented sam, chirwere chezuva, chirwere chezuva, chirwere chezuva, chirwere chezuva, chirwere chezuva, chirwere serodema chekuvadza vana ava. Vakuru vanacho vanofa vari vadiki, vazhinji vanofa vari vadiki. Chirwere chezuva, zuva ramunofarirayi riri kukuvadza vana, riri kukuvadza vana. Zuva ramunofarira muchiti muri holiday ndiro riri kukuvadza vana, riri kukuvadza vana. Zuva ramunofarira muchiti muri holiday riri kukuvadza vana va, ndiro riri kuuraya vana. Serodema pigmented sam, chirwere chezuva, chirwere chezuva, chirwere chezuva, chirwere chezuva, chirwere chezuva. Zuva ramunofarira muchiti muri holiday ndiro riri kukuvadza vana, riri kukuvadza vana. Zuva ramunofarira muchiti muri holiday riri kukuvadza vana va, ndiro riri kuuraya vana. Serodema pigmented sam, chirwere chezuva, chirwere chezuva. Imbovaudza piti, uya uvaudze piti, chirwere chezuva. Serodema pigmentosum, a genetic disease that is characterized by such extraordinary sensitivity to the sunlight that it results in the development of skin cancer at a very early age. Abbreviated as XP, children with XP can only play outdoors safely after nightfall. XP is due to defective repair of damage done to DNA by ultraviolet light. Whereas normal persons can repair UV-induced damage by inserting new bases in the DNA, XP patients cannot. A person with XP develops severe sunburn and eye irritation within minutes of exposure to the sunlight. Other features of XP include very dry skin, which is xeroderma, blisters of the skin, hair freckling, and dark spots in the skin. XP is inherited in an autosomal recessive manner. Defects in multiple genes have been identified that lead to XP. Avoiding UV light and using the highest level of sunscreen possible when exposure cannot be avoided. It helps prevent complications. Tinokamchira misamburena chero mabhandeji kunzai tikati tora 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 munhu wese tinovaka chikoro chakafundutira chisina zuva. Tora, tora,
in peace, Natasha. Rest in peace, Pauline. We will do this for the others. I promise we'll do this for the others. Pane chirwere chisingezikani nevazhinji. Serodema pigmented salmon. Chirwere chezuva. Chirwere chezuva. Chirwere chezuva. Chirwere chezuva. Chirwere chezuva. Chirwere chekuvatsa vanava vakuru vanacho vanofa vari vadiki, vazhinji vanofa vari vadiki. Chirwere chezuva, zuva ramunofarirai riri kukuvadza vana, riri kukuvadza vana. Zuva ramunofarira muchiti muri holiday ndiro riri kukuvadza vana, riri kukuvadza vana. Zuva ramunofarira muchiti muri holiday riri kukuvadza vana va, ndiro riri kuuraya vana. Serodema pigmented salmon. Chirwere chezuva. Chirwere chezuva. Chirwere chezuva. Chirwere chezuva. Chirwere chezuva. Zuva ramunofarira muchiti muri holiday ndiro riri kukuvadza vana, riri kukuvadza vana. Zuva ramunofarira muchiti muri holiday riri kukuvadza vana va, ndiro riri kuuraya vana. Serodema pigmented salmon. Chirwere chezuva. Chirwere chezuva. Imbovaudza piti, uya uvaudze piti. Chirwere chezuva. Serodema pigmentosum, a genetic disease that is characterized by such extraordinary sensitivity to the sunlight that it results in the development of skin cancer at a very early age. Abbreviated as XP, children with XP can only play outdoors safely after nightfall. XP is due to defective repair of damage done to DNA by ultraviolet light. Whereas normal persons can repair UV-induced damage by inserting new bases in the DNA, XP patients cannot. A person with XP develops severe sunburn and eye irritation within minutes of exposure to the sunlight. Other features of XP include very dry skin, which is xeroderma, blisters of the skin, heavy freckling, and dark spots in the skin. XP is inherited in an autosomal recessive manner. Defects in multiple genes have been identified that lead to XP. Avoiding UV light and using the highest level of sunscreen possible when exposure cannot be avoided. It helps prevent complications. Tinokamchira misamburena chero mabhandeji kunzai. Tikati tora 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 munhu wese tinovaka chikoro chakafundutira chisina zuva. Tikati tora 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 munhu wese tinovaka chipatara chakafundutira chisina zuva. Miri chirikowo asi vakagadzira vakagadzirira vanava. Serodema pigmentosum. Chirwere chezuva chatikuvadzira vanava. Unzai
tinokwanisa kugadzira. Rest in peace, Natasha. Rest in peace, Pauline. We'll do this for the